Ndinokudokezai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno waNdira. Yaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi bato roCCC raramba richienderera mberi kuburitsa iro kuti rikuramba richiramba zvakareketiwa naMthuli zvokuingidzira mari dzomutero pokare nekuomesera vanhu upenyu, pokare nekuingidzira mari dzomagedhe omugwagwa matogets pachirungu. Ipapa wagotoreketa wakatoti zvese zviri kuitika zvizvi zviri kupusha kuti vanhu watande kuita zvokuratidzira wachiramba zviri kureketiwa nehurumende. Rekai tione kuti zvichatekaira sei, pokare kuti vanhu vachazoita here zviri kureketiwa izvozvo. Ipapa Jacob Mafume atenderera muguta reHarare kune dzimwe nzvimbo dziri kubisiwa manyara achireketa kutoti tirikuda kuti tichenese guta reHarare, kwaye ari kutenza kuti chenesa Harare. Rekai tione kuti zvinoitika chere kana kuti zvinodini, nekutoti ipapa mari yokuti abate basa iroro nekuti ichaboeka chere yakakwana, nokutoti wakuru wehurumende wanoita kuigarira kaa mariyo wachibva watadza kuiburitsa zvesvino. Ticharamba takaringa. Pokare vanhu vanga vatochema kutoti aiwa goingidzirai pokutaira manyarapo muvanhu, moingidzira pokare kutakurwa kwazvo kuitira kuti zvireke kuita kuti vanhu vaende kotaya manyara pese pese. Rekai tione kana wazvitetekera wakuru tinenge tichikunyepai. Nyika yeZambia nonyika yeZimbabwe dziri kuramba ukama hwadzo huchisimbisiwa nematambudziko. Kureketa kuno vari kurwadziwa fani nechirwere chapinda kumombe, chirwere choanthrax chiya. Izvezvi kureketa kuno ng'ombe dzinotengesiwa kuZambia dzaderera chaizvo nonyaya yechirwere ichi. Pokare vanhu vari kundonzi kana maboya ng'ombe dzapfa, aiwa chibvai marekawo dzija, pisai zviite zvisvinu. Rekai kufuchira asi pisai kuitira kuti kana mapisa aiwa panosaya kana chinopona, kamwoto unoparadza zvese. Rekai tione kuti vanhu vachazvitetekera chere izvozvo. KuZambia tinonyanya bakushaya kuti vanhu vanozvitetekera. Kwedu uno ndiko kunonetsa kuti vanhu vanokona kubva vatoita karikiriki chaiko kudya nyama yacho nokutengesa nyama yacho. Zvakutoda kuti vanhu vatenge nyama kunzvimbo dzinozikana dzakaongororwa chaizvo. Masangano anovira kodzero dzevarairidzi ari kureketa kutoti izvezvi wakuda kuti varairidzi vabhadhawe mari inoita churu chibodzi chomari yekuAmerica pamwedzi nopamwedzi kuti vabenhuke kuzvikoro. Nokuti zvichabudirira chere, nokuti waane makore vachindoita zvinhu zvibodzizvo, hurumende ichindopedza yandoti ringa kuenda tikubva tagwema mari yache, wobva watoona kuti pakaita kunyangara. Wendo huno rekai tione kupenyu zvichachinja, tinenge takaringa hedu. Tikaringa zvofundo yepamusoro, kureketa kuno zvikoro zvofundo yepamusoro zviri kuramba zvitanikiwa kutoti zvirikuita zvichisarura ganda chaizvo, kuvhiringidza wapwere wanenge wari kuda kuti wafunde wese wari kubva waita kuvhiringidziwa chaiko. Kureketa kuno mari dziri kuchajiwa dzona zvikorozvo, paribe vazhinji vari kudzitambira mari idzi, kwaye vanhu vari kudzikwanisa basi vanhu vanenge vari kutodyawo nohurumende. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Kwaye kuno vamwe wakabihwa mari inoita zviuru 20 zvomari yekuAmerica chaizvo, $22,000 pachirungu. Ipapa wakagobihwa pokare nomafoni nomarepitopu. Varume zvakaita kunyangara. Kwaye zvagoitika kunzvimbo yemasvingo, apa muridziwo chimwe chikoro chakazvimira chegani anga ari kuchikoroko, pasvika munhu achiita seari kutsvaka mari, ari kutsvaka nzvimbo yomwana wechikoro, kwakutomubira paye. Varume vanhu vashingaidi. Rekai tione kwazvinoenda izvozvi kuti zvinopera sei. Job Sikara kureketa kuno ari kuenderera mberi nokuzviitira tunhu tache ari egani hache, haari kuda bazvo kuti agovhiringane newabi ache kana kureketa zvakawanda. Kureketa kuno ipapa agototi ari kuisa inonzi Job Sikara Solidarity Movement inonge ichienda pasi rese kutekaira kureketa nonyaya dzokuvhiringidziwa kwaye Job Sikara.
asi chatorwadza ipapa apandukira bato rachero CCC achireketa kuti vamwe vanhu vaaigofunga kuti masavhiri ache pachiribe kana mubodzi ari kumucheuka. Hino mabiya angu tozviitawo sei? Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi? Walter Magaya ari ndiye muridziwo checheyo PhD. Kureketa kuno atori mumatare kaari kuizana newanhu wechiIsraeri wari kureketa kuti akawapfika mari yawo vayagowabira mari mamiliyoni 3 chaiwo mari yekuAmerica. Varume rekai tione kuti ichapera sei kumatare ko tinenge takandolinga tichikunyepa imo. Kuno mumwe anonzi Halloween manyonga aripo agonzi agotanda kunadzira girobho rachega niye achisenzesa zvimapepa zvinenge zvisiri kusenzesiwa pokane nezvimwe zvinhu zvinonga zvapera kushanda, zvinhu zvinosenzesiwa zvemakombiyuta nemafoni. Kuramba tichiti makorokotoka dai zvatoenderera mberi zvakadando ipapa chatofadza kuti ari kuramba achifundisawo vamwe kunyanya kumamishaku achivafundzisa kuti vanozviita sei kuti zviite zvisvinu, kuti makorokoto nazvo izvozvo dai zvatoenderera mberi. Hurumende yeBritain yabva yatomupawo tumari kuti agoramba achienderera mberi nokuita kwache kusvinu, kuti makorokoto. World Food Program yagoreketa kuti kune mhuri dzinoda kusvika zviuru 21 270,000 pachirungu dzakaringana nenzara. Kureketa kuno wari kutodzitsvakira chokudya, kundoti dai chaboeka kana chowanhu wakawanditsa kupfuura iwawo, kuitira kuti zvireke kugovhiringawo komana pasai kana mubodzi anonzi apfa nenzara kana kupinziwa pakanyangara nokuda kwenzara. Chikwata cheZimbabwe chiri kuSri Lanka nyasi chakuwa bhora rokiriketi. Sri Lanka ikaita mhanyo 244 274 runs pachirungu, asi Zimbabwe yazotoponesiwa kano mvura. Chikarawaniswa komana, wabva wandoita kunaisa mvura zvokutoti mutambo wabva wanzi wanga uchirege kutambiwa kwanyasi zvapfa zvakara dando. Tikuvimba kuti mangwana pokare zvinoita pokare zvikaita kuti wakomana wekwedu waone kutamba tusvinu pawachatambapo. Ndenge tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Tikaringadzirika pasi rese, kureketa kuno zvikoro zvomuZambia zvapfikiwa zviribe kutovhuriwa zvagonzi izvo. Kana zvakuda kuvhuriwa zvinofanira kuti zvivhuriwe zuva re20 mwedzi uno nonyaya yechirwere chemanyoka choCholera. Pane chiri kuitika apa. Zimbabwe neZambia bva zaita manyoka akadaro. Hino rekai tione kuti zviri kutekaira sei. KuDRC zeki yeikweyo inotekaidza sarudzo yaagoreketa kutoti aiwa pane vanhu vari makurukota nomagavhina vanosvika 1 watiri kumisa kuti zvawakagonziwa hwina zviripoba. Rekai tigoona kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho. Tinenge tichikunyepayipo zvinenge zvichiitika. Chokwadi chinonzi chaona mubi yako chireka useka iwewe, nekuti mangwana chinouyawo kwako. Ipapa patagokunyepai paya kuti angari mutungamiri wechikoro chofundo yepamusoro choHarvard agodzingiwa basa nonyaya yekunzi agokopa, akareka kugoreketa nyaya yekukopayo. Nyakumumangarira kuti akakopa achibva aita kuti vanhu vese vati idi akakopa. Iyeye mudzimai wachewo apindawo nyahwa izvozvo. Kureketa kuno akutanikiwa pachena kuti agokopa kuWikipedia. Mabuja pakaita kunyanga. Rekai tione kuti zvinopera sei dimu. Wanoringano zvokutekaidziwa nokutekaira nondege munyika yeAmerica FAA wagoti iwo wari kumisa kusenzesiwa kwokandege kurudzi Boeing 737 Max 9 kusvikira dzese ibodzi dzavhenekiwa dzaoniwa kuti aiwa dzisvinu. Unobva waita kuona kuti paribe chisvinu chaicho. Rekai tirambe hedu takaringa kwazvinoenda. Apa vanhu vakapfa
ndenge ndikanyika kunyika yeJapan wasvika 123 kuti mweya yawo dai yazorora murugare wakapfawo. Tiri pamabuja rikaiti gumire pano kandi newenyu Mhanduwe Wenhau.